William Ruto uyu William Ruto pakinya pakanzwa kuti the Z generation yakuda kupinda mustreet hana kumboita manyemwe yese aurida kuita ya mdhara idiot Mnangagwa. Mufonere womubvunze akaradzika muswe kurarisa muswe chekupeta muswe kuisa pakati pemakumbo apa. William Ruto akadzikama kwete zvako zvauda kutaura Mnangagwa zvekuti makada kutadzisa summit yekusadhaki ndiri kuzouya with full force. Pfutseke mhani iwe, ndati pfutseke bastard yemunhu. Chinoshamisira pauri chii? Uri Mwari herewe chekuti ungabva wada kutovhunditsira vanhu vese? Manje dhini ndinenge ndiri kumberi kwacho inini Jeff Judah, ini dhini ndiri kumberi kwacho mani. Ndeta kujairirwa nemimi manyasa radini mabwidi wauruda kubwidinaiza ndiani noubwidi hwako ihwohwo? Whom do you want to bwidinize? Kutaura kuti hamungaende kudemonstration munyika yambuya wako kana wakatarisa Zimbabwe unoiona senyika yambuya wako iwe. Ndame muchijairira vanhu imini, ndame muchijairira vanhu, ndame musikade kunyarwa imini. I want to use the full force, I want to use the maximum force. Those zvinoita a leader. A leader will never use any type of force. Saka zvinzi pamutemo police should only use the minimum force. Zvenyu zvamunenge muchinyengerana izvi onyeperana izvi chivhundisire chauri kusvika chii chawakapara chiri kukutadzisa kudzikama kutonhora. Yezvo uri right, yezvo hausi mbavha, yezvo hausi tsotsi, yezvo hausi mhondi, yezvo vanhu vari kukunyepera. Chiri kubva chakupa kuti ubva wavhunduka chii? What is that? Iwe mudhara iwe, tiri kubvunza iwe chaunoshama uchitishamira zimukanwa rako iroro rine zisaka. Ndozishandisa full force, musaratidzire. You are stupid. Tiri kuzomupinda mustreet imomo uchida usingadi zvako zvokuda kudherera uchifamba uchirembedza wakarembedza mazininkirini kaananenge emubudzana. Manje tiri kuzomacheka maninkirini wayo. Ela udaita sezvonzi Zimbabwe hamuna vanhu, udaita sezvonzi Zimbabwe hamuna varume, uchitora vana vako uchivaita mafinance minister, vamwe uchivaisa kuministry of defense nemahuri enyu nevakadzi venyu muchibira nyika muchilota muchiti hamubvunzwe. Manje tiri kuzomupinda mustreet, haupapindi apa, haupapindi apa. Imbwa yemunhu, blood bastard, scope donor yemunhu. Unoda kunyepera kuvhunditsira iwe? Unoda kuvhunditsira ndiani iwe? Uchinaro simba rekurwa here iwe, rekuti ungabva watoti uda kurwa nenyika yese yeZimbabwe? Unaro simba rekurwa iwe? Blood scope donor yemunhu nai?